Nhasi tatsika Sekuru Mavhunise. Tine mibvunzo yatati tiuye kuzo kuzobvunza kuti zvinonyatsokufambiswa sei maringe pamwe nechivanhu, pamwe nedzimwe nyaya dzinongotaurwa tiri mumusha. Saka mibvunzo iri pano, wekutanga wandichatanga kubvunza uri pamusoro pe yatinoti sandawana. Saka zvakakosha kuti unzwe zvizere pamusoro pesandawana, usabva pavhidhiyo rino. Sekuru, makadii? Ndinosimba, vazukuru vangu. Nhasi tati tikutsikei. Chekutanga sekuru, chatoda kuti muzive ndechekuti muri kubuda live paTV. Zvakanaka. Saka mubvunzo unogara uchibvunzwa neruzhinji rwenyika ino, vanoda kuziva zvakanyanya pamusoro pechatinoti sandawana. Zvakanaka. Chinoitwa sandawana, vazukuru vangu, imhuka inowanika musango ine chivanhu chiri pairi chinoshandiswa kurapa, chinoshandiswa urombwa. Ndiyo mhuka inoshandiswa pakugadzira mari. Mazwi anoshandisa vemazuva ano vanoti kukasta. Ndo mhuka inoshandiswa pakukasta mari. Haingowaniki waniki pese pese, inoera, ine chivanhu chinotoitwa pairi kuti usangane nayo kana tichida kuita dare iroro. Zvimwe chete nemhuka dzatingafananidza nekuti haka, haingowaniki. Ndiyo mhaka waiona ikaiwanika inotoendeswa kumadzimambo, ine huyera huri mukati mayo. Alright. Sekuru, inonzi sandawana iyi, pane pamati inoshandiswa kukasta mari. Unongoti ukakwanisa kuibata here kwawanovhima, wabata sandawana yako, wotokasta mari, or pane zvimwe zvinotanga zvaitwa? Zvakanaka. Kuiwana kwacho, sekududza kwadaita pekutanga, unotodarika nepairi ukasaiona kana usina dare rayo. Zvadudza wagadzirwa, panoda kuitwa dare iroro. Tapinda mukati mematondo, taiwana, inotoendeswa kune vanoriziva dare iroro. Unogona kugara nayo mukashaya kuti zvinogadzirwa sei. Nda rine vanotodanwa, moita mukomberanwa, magadzira dare iroro, ndo painounza pfuma. Yaunza pfuma iyoyo, haisi pfuma yekuti yapapapa yaungana taakutotaiwa, handei kumagirosa tonotenga zvakati nezvakati. Ine chivanhu chinoitwa zvekare papfuma iyoyo. Taiwana kudaro, yauya, yochenurwa, yochizotanga kushandiswa. Alright. Saka sekuru, munhu ane sandawana mumba akafananidzwa here nemunhu akaromba chikwambo chinorutsa mari mumba? Ndiro dare iroro, muzukuru. Urombwa, asi zvaunoita hauna ropa raunodeura, kuteverera mhiko dzaunenge wapiwa. Younza pfuma, yaunza pfuma, inounza pfuma. Hai, yasiyana nekuti tataiwa ndakupa nyoka inopota ichirutsa mari. Dare resandawana, muzukuru, rinogadzira mari kamwe chete. Iwe wozoshandisa pfuma yako nguva ichifamba kusvikira pamunozosangana panopera gore. Musi watasangana nhasi, kana tanga tiri vana, tinopanana zvikamu zvinoenderana pane pfuma yabuda. Zvodudza mwaka unouya tinosanganazve zvekare musi iwoyo, togadzirazve imwe pfuma. Pakave neanoita chikuruku kana kuti chitsotsi tichiita dare iroro, ndo panopanduka mhiko, ndo paunozonzwa zvaakunzi a zvaakuuraya, zvaakudeura ropa rehama, kugumisira zvaakupengesa iwe wanga uchiitirwa dare iroro. Saka ndinoritaura ndichiti sandahwana hausi urombwa hunouraya. Chinouraya kutyora mhiko kwawaita. Alright. Hauna kuurayirwa mhuri nesandawana, waurayirwa mhuri nekutyora mhiko kwaunenge waita. Alright, saka zvichireva sekuru kuti tomboti vaviri vawirirana kuti anosawira, ngatimbotsvagai sandawana yedu. Ndimomo. Tichiwirirana tisina kubirana sezvamataura, vanogona kutobudirira pasina ropa radeuka, otoita vapfumi. Zvakanakisa. Alright, tomboti sekuru vati varoda kupfuura nekuno, asi sandawana havana kwavanoiwana. Kuno munokwanisa kuiwana here sekuru, kana kuti vandotanga vatsvaga ikoko voya nayo kuno? Ivo vazukuru vakanditaudza, sekuru tiri kuda kuita urombwa, asi tinoda kugadzirirwa pfuma yedu tichishandisa sandawana. Iwe chako kundiudza zuva rauri kuuya, unosvika ndaanayo pano. Ndokugadzirira. Ndaa hachisi chinhu chekuti tinotora chogara padare. Zvine huyera ringatotsamwisa kana vari kumhepo. Ndaa imhuka inofanira kurarama iri musango. Saka tinoitora yogadzira pfuma, hatiiuraye isu, tosara nepfuma iyo yoenda kwainoenda. Zvodudza mwaka unouya tinosangana nayo. Pane vangada kuti aiwa, ko kana yafa? Imhiko, mushonga. Tinosangana nayo musi watakatenderana, togadzira imwe pfuma. Saka idare rekuti iwe chako kutaura zuva, sekuru tinoda kuita urombwa hwedu, tiri kuuya musi wakati, ndoita matara angu, mosvika dare iroro riripo pano resandawana, togadzirirana pfuma yedu, moenda kwamunoenda, tapanana mhiko dzedu. Alright, yeah, sekuru manyatso-kutseketudza zvakanyanya. Ndinoimba kuti vanga vasingazive pamusoro pechinonzi sandawana vanzwisisa kuti aiwa, kwete, chasiyana nechikwambo chekuti unotora woenda nacho kumba, chotanga kuuraya dzinza, uchiita mari kana kupengesa vanhu. Ndizvozvo chaizvo. Kana mukangoita dhiri renyu makachenurana pasina chimbavha, munorarama muri mumayusa. Sekuru vatseketudza. Kune imwe nyaya sekuru, inogara ichibvunzwa nevazhinji, vanotiwo matare anofambiswa sei anozodzimara akunzi panodiwa zai rekondo? Zvakanaka, muzukuru wangu. Panhau yezai rekondo, ese matare iwayo anoshandiswa pakugadzira pfuma, anoshandiswa paurombwa hwepfuma. Asi rakadaro dare iroro ndo ratinowanzoti kana uchida kuitirwa dare iroro, huya uri mumwe chete wakazvimirira padare rako. Ndaa urombwa hahudi kuita gungano. Muri vaviri hapashaye achatyora mhiko. Saka tinoriti wataiwa, sekuru ndiitirei dare remazai ekondo, unotouya uri mumwe chete, tinopanana mhiko dzedu tisati taenda kunaatora. Tapanana mhiko, tatenderana, tochisimuka toenda kunoatora. Ndaa zvaanoita, semuenzaniso, takaatora takaaisa pano padare, muzukuru, masaisai anobvisika. Alright, kureva epafoni? Ndizvozvo chaizvo. Alright. Rine huyerwa hwangofanana neuya watataura hwesandawana. Munogona kutotanga kuita mupatso mupatso pakati pedare. Muzukuru auya ari mutano angatobva ahakirana nehumwe urwere husirihwo. Saka pakugadzirisa mhiko idzodzo, mazai ekondo anogara kwaanenge ari kudondo. Wauya, tatenderana, toenda toatora, togadzirirana dare redu, zvofamba zvakanaka. Ndaa zvarinoita hariwanikwe nemunhu asina kugadzirwa. Wagadzirwa nemushonga wabikwa, ndiwo unopinda musango. Ndaenda musango ndichinotora, unoenda usina kupfeka kana waakunoritora pariri. Ndaa unosangana nezvikara zvemusango kana kuti mucheka wepasi, imi munoti nyoka. Unosangana nenyoka dzausati wakamboona kuti usvike pane dendere iroro. Saka kuti usvike pariri unenge wakagadzirwa. Wasvika waritora, todzoka togadzirirana, woenda nedare rako, woenda nemhiko dzako, padare pasara pakachena, haurambidzwe. Ndopaya patinoti aiwa wakatambanuka kuzouya uchitenda, tapanana mhiko, hakuna anofanira kutyora mhiko. Ukatyora mhiko ndopamunoenda muchiti hurombwa hunouraya. Alright, alright, alright. Yeah. Ah, ipapo pabatika chwa sekuru. Eh, zvichireva kuti anofanira kunge achienda eh, pa ngaititi padendere rakondo kunotora mazai anofanira kunge asina kusimira mbatya. Unenge wakatogadzirwa nemushonga unokutendera kuti unge usina kusimira. Or zvichireva kuti handifanirwe kungobuda mumba ndaona dendere rakondo ndonoti ndakutobvisa mbatya ndakunotora. Aiwa. Alright. Unotanga wagadzirwa, wagadzirwa. Tiri pano padare tinotokuudza kuti famba wakadai ukasvika pakadai uchanosvika uchiriwana. Inova nzvimbo yekuti vanovhima kana vamwe anotodarika nepo akasariona, vanotsvaga huni anodarika nepo akasariona, asi iwe nokuti wagadzirwa unosvika woruwana. Tinotori nevakomana vatinotuma vane basa iroro, watinongotuma akatogadzirwa, anosvika woritora odzoka naro asina chamuita. Haana munhu wenyama waanosangana naye. Pakaita kana vanotsvaga huni vanotopesana naye, havamuoni. Asi achitofamba. Iye achitofamba. Mishonga muzukuru, haungarinzwisise rese. Yeah, aiwa, ndiri kunyatsoona firimu chairo chairo. Alright sekuru, papane imwe nyaya iri kunetsa mazuva ano. Ndikuona veruzhinji, vakomana vaimboita zvekuba vakutya kuba nenyaya yenyuchi. Nyuchi dzinofambiswa sei sekuru? Dzine kwadzinenge dziri here kana kuti dzinenge dzitori padare? Zvakanaka. Wabvunza mubvunzo wakanaka. Ndati nevazukuru pangave pamhepo vari kubvunza mubvunzo iwoyo. Sekuru, nyuchi idzi dzinofamba sei? Mishonga muzukuru inoshanda yekuti hatigare nenyuchi pano padare, asi tinogara nemushonga unosanduka kuita nyuchi. Alright. Vanhu chavaziva inyuchi chete. Unosanduka kana kuita honye, unosanduka kana kuita nyoka, zvodudza auya ari kuda kuitirwa dare ripi. Sekuti wauya wataiwa haranga yangu kana hombarume iri kuita gumbo umba gumbo panze. Sekuru, ndakabirwa. Chandinoita, ndinokupa mushonga iwoyo. Kana kuti vamwe vanoti aiwa, kwatinobva kumapfugamo kudzinza rekwedu hatitenderwe kunge tichibata chii, tichibata mushonga. Ndinoshandisa mushonga wangu ndiri muno mudare. Iwe wabirwa uri kure, uri kuchandoko, uri kune dzimwe nyika uko, ndinoshandisa mushonga wangu muno. Iwe kwauri ndokuti chitora ivhu pawakamira ipapo, kanda ivhu mudenga. Iwe paunopedza kukanda ivhu iroro, dare rasimuka. Ndo paunozoona wakapfiga mukova, wakagara muchiguruguru, wakapfiga mukova yese, unoona wazara nyuchi. Mishonga. Tapedza kudaro, wasimuka munhu wedu aenda, asvika adzosera zvinhu zviya, ndinongotaurira mishonga yangu kuno. Nyuchi dziya dzotobva pamunhu. Dzimwe nhambo anodarika nepakazara vanhu, mukasaona kuti ari kutofudzwa nenyuchi. Ndaa tinozviitira kuchengetedza mitemo yenyika kuti tisavhiringidze vasinei nezviri kuitika. Iwe ndiwe waba, tinokanganisa vari kufamba mumugwagwa. Tinoti waakusvika paya pawakaba, ndo padzinozara pauri. Inzira yekutsiura kuti vanoona vanga vaine pfungwa yekuita izvozvo vanorega. Alright. Tomboti sekuru, munhu acha asati abirwa, handiti, asi ari kuda kugara atongogadzira pangave paofisi pake kana shopu yake, kuti pasasvikwa nembavha isabe. Ndizvozvo. E, zvinofambiswa sei kuti munhu asati aba e, ane pfungwa dzekunoba kana achangosvika nyuchi dzinomubata here kana dzinobata munhu apara mhosva? Zvakanaka. Kuchengetedza zvafanana nechinonzi rukawo. Unogona kugadzira akauya kare akarara nemukaranga wako kare, unogona kugadzira ari kutofambidzana naye kana kugadzira achada kuzofambidzana naye. Kuchengetedza zvadudza dare renyuchi, tinogadzira kunyangwe pachivanze kuti achada kusvika ipapo hapasvikike. Ndine dare randakaitira mumwe muzukuru wangu izvozvi. Zvatinoita, munhu auya ari kuda kuba, hatingamirira kuzotevera zvabiwa, tinogona kuchengetedza zvisati zvabiwa. Munhu abva kwaabva aine tarisiro yekuti ndinoda kundopinda pachivanze chanhingi ndibe. Kunoedza uchitenderera ipapo uchishaya mukova, ndo patinozonzi aiwa sekuru, ndo dare riri kuno, tine munhu watiri kuona ari kudzengerera. Ndochikuudza kuti aiwa tora mvura, aiwa tora ivhu, itai zvakadai paari, obengenuka aakukurukura nyaya yake, ah ndandauya ndichida kuba, ndangonzwa chadzimira ndasvika pachivanze. Saka idare rekuti tinotogadzira zvekare pasati pabiwa. Alright. Yeah, sekuru ndichabvunza mubvunzo wekugumisa tichipetera chirongwa chedu chatanga tinemi nhasi chekubvunza mubvunzo. Kune here imwe nzira pamwe pano vanobvunza kuti kune here imwe nzira yatingashandisa isiri yekubata chikwambo kana yesandawana asi tichishandisa nzira yekuti tiite mari tipfume? Zvakanaka. Tine nzira yatinoshandisa watinoti urombwa. Tingaupatsanure tichiti husiri weropa. Kunyange rakamira rakadaro tichiti wesandahwana hauna ropa, tingangoti urombwa hwese hwatinoshandisa hauna ropa. Kunze kwokunge muzukuru auya achikumbirira kuti aiwa ini ndiri kutoda zveropa. Tine nzira yatinoti huya nepfuma yako, wauya nepfuma yako, iyo yawauya nayo ndo yatinokugadzirira wakatarisa. Usina kuibata, chaunouya yawakabata ndo yawauya nayo. Woiisa apa tiri mudare, togadzira yowanda wakatarisa kudai. Ndokurongedzera, ndokuudza mhiko dzangu pamusoro pedare iroro. Wabuda nayo, ndinokuudza mashandisiro. Kana vakatambanuka mhuri yeZimbabwe, ndinovakurukurira kuti inonoshanda sei. Alright sekuru, mati imimi munhu anouya nepfuma yake yoiswa mudare. Ndizvozvo. Pfuma ndoyogadzirwa yowanda ipapo ipapo. Ipapo pawatouya unotobuda nayo yawanda. Alright, saka wazonge wakumberi inenge ichishanda sei? Zvakanaka. Iyi mari iyi inenge iri yemhepo. Imari yagadzirwa nemishonga, asi haisi mari yatingati ine chitsotsi yekuti ukabuda kunze uko uchida kuishandisa unonzi aiwa abatiwa aine mari isiri yechokwadi. Imari chaiyo, asi inenge iri yemhepo, imari yagadzirwa nemishonga. Ndinokupa mazuva ekuti kana uchienda, enda unotenga zvese zvauri kuda. Tapanana ringave svondo, dzingave svondo mbiri, zvoenderana nekuti pfuma yawabuda nayo mudare yakawanda sei. Waita saizvozvo, uchatanga kutengesa zviya zvawatenga nepfuma iya, ndopawakuwana mari ine mutsigo isiri yemhepo. Ndaa iyi ndakupa mhiko. Ndine vazukuru, ndakaita rimwe dare remuzukuru wangu, hatizodudzi mazita. Haana kunosununguka kushandisa pfuma, akanakidzwa nekuenda achivhurira vanhu bheka achivaratidza kuti ndine pfuma yakawanda. Pakadarika mazuva atakapanana, akafuma asina kana mari imomo. Inodzoka kudare. Alright. Saka muri kuti mari ichinge yawanda yazara chingava chibhegi, unofanira kunohodha something then wozotanga kutengesa mari yaichimultiply. Ndizvozvo, ndachakuunza kudare inhamo. Iwe wati ndinoda pfuma nekuchimbidzika, ndizvo ndakugadzirira pfuma. Unonotsvaga zvese zvauri kufungidzira kuti ungatenga papfuma iyoyo. Wochigara nazvo, wochitanga kutengesa zvinhu zviya, wakuwana pfuma inoramba ichidii? Ichitenderera. Ukange wataiwa, sekuru, pfuma iya ndaakuda kuti iwedzere, unodzoka kudare topanana mhiko. Pane vasingadzoke nenguva yatakatarirana. Ndo paunoona zvaainge ainazvo zvinofuma zvisisipo. Anga aine chiguruguru, chaenda kwachaenda, chafira ikoko, hachigadzirike, chinopararira ikoko. Anga aine mudziyo, ingave imba, unongonzwa kuti a ah, yamuka yakatsva. Chaipisa chii? Warasa mhiko dzatapanana mudare. Asi ukadziteedzera, unoita pfuma yako isina kana kuremadza vana, isingapedze mhuri. Ndimomo. Alright, pabatika zvakanaka, sekuru. Ndinovimba kuti muri kuzvinzwira mega. Sekuru vatseketudza nyaya dzatabata dzezai, dzemazai atinoti ekondo, nyaya dzesandawana, nyaya dzekupfuma, nyaya dzakawanda dzavabata sekuru, nenyaya dzenyuchi pano paChibanda Media. Wanga uri mufaro wangu kuva nemi. Anokuonekai nemufaro mukomana anonzi Director Taps.